NEX again. Nina MASB kwera pera tichitenda mwari mwari wangu ndinofara ndinofara inini ndinofara mwari wangu ndinofara ndinofara inini ndinofara tinotenda mwari magoye nasi vajiwedzera hapana notenga kana kuabhadhara asi mwari vanotipa upenyu mahara saka ri kufara chingoti haleluya haleluya chingoti haleluya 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 chingoti haleluya kwamurimi mwari wangu ndinofara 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 inini ndinofara mwari wangu ndinofara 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 inini ndinofara isusu tinotenda kwamuri mwari ndimoziva kwatoenda imimi mwari gore dzvara taona iri kuda kwenyu mwari neraramo yoyi inobva kwamuri mwari mwari wangu ndinofara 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 inini ndinofara mwari wangu ndinofara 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 inini ndinofara isusu takomborerwa kufairira vaye vaionererwa nekune vaye vakativenga ndongokuudzai kuti samatenga handisiye ndiri ndega ende mato ekutambura amapfika mwari wangu indomutega